Makadiko bereki. Tiripo makadiwo. Makadiwo mwacho. Tiripo hedu makadiwo. Maiguru ndevapi? Ndini. Ndimi vahose, mukadzi mukuru. Ava ndiwo mainini? Ava ndiwo mainini. Avarore maoko mainini namaiguru. Ndo zvatinokurudzira izvi. Kufamba mise. Chaita kuti muye panapa ndiani akuti muye pano? Murume wedu. Murume? Ari kupi? Basa. Anoshanda kunze? Kunze. Sei vanhu vekunze vachindiziva kudarika vemuno? Vakakuona paFacebook. Vemuno hamudi maFacebook ka? All right. Komu dumbu rakaita sei mama? Ndiri kurwara profeti, ndibatsirei. Maita zvakanaka mauya. Totenda munhu waMwari. Nekuti hamusisina nidi yekufamba kunotsvaka kuti anoroya ndiani nokuti mafamba nemuroyi wenyu. Handizi muroyi. Mati mava? Handizi muroyi. Hamusi chi? Handizi muroyi. Kana musiri muroyi, ndikakuti bvisai bhutsu muende kuholy ground munoda? Ndinobvuma. Ndinoda. Munoda? Nokuti handizi muroyi, ndiri mai vakatopfeka bhachi. Muri mai vemabhachi? Ndinotenda Mwari nokuti Mwari haasi Mwari anonyadzisa asi ndiMwari anogadzirisa. Mama vati havazi muroyi. Ina handina kunge ndati muroyi zvangu. Asi ndangowirirana navo kuti vanobvuma here kuti vapinde muholy ground. Vakati vanokwanisa. Bvisai bhutsu. Are you sure mama kuti munoda kupinda muholy ground? Handinoda nokuti ina handizi muroyi, maoko angu akatochena. Ndoda kutoenda. Ndiendese henyu mukutononokera kuti ndiende kuholy ground yacho. Vari kuti vatononokerwa. Mwari watinonamata ndiMwari anotaura chokwadi. Haanyadzise. Isu hatisi kuda kuti mama vanyare kana kuti isu tinyadzisirwe Mwari. Vaperekedzei vapinde muholy ground. Ndongokupai 5 minutes. Tererai Mwari vanotaura.
Hamusi kupindika mu holy ground fapa. Aramba. Hamusi kupindika. Chitsokai. Vari kukwenya vari Terera. Mama, now takuda kutaura. Nekuti pamberi paMwari ati ite zvekutamba atite zvemafanisi. Mune utsinye. Mune utsinye. Imimi. Mune utsinye. Ai, zvakaoma izvi. Zvakaoma. Ndo munhu ari kukurwarisai. Mama. Prophet. Imimi hamusirimi here. Makati mashaya mwana. Mukati kumurume roora mumwe. Ndini. Atitere vanhu. Ndini. Murume wenyu akanga aramba akati ndokuda wakadaro. Ichokwadi prophet. Imimi mukamumanikidza makati roora mumwe. Haungagara usina mwana. Ndobva matomunyengera saura wenyu ushu. Ichokwadi prophet. Kuti mugare mese. Iko zvine zvipato nevana vakura vakuenda kubasa. Vari kukuchengetai mese. Chii chiri kuita kuti imimi muite godo rakadaro? Murume haachanyanyi kundida, akuda kumainini zvakanyanya. Zvakaoma. Hai, zvindazvitya izvi. Izvozvi dambudziko riripo mama, kurwara kwamuri kuita muri kuda kutonzi mufe. Kana mafa iye osara achichengetwa nevana venyu. Nimadiro anoitwa nevana vangu. Maiguru musadaro chokwadi. Endai munogara zvakanaka. Zvino handisi kuda kuti mumbonetseka. Nekuti murume wenyu ndiye akakuudzai kuti muye kuno. Yes, prophet. Akakuonai paFacebook. Yes, prophet. Akangoona paFacebook. Ichokwadi. Akati mbonai oya watoona paFacebook. Yes, prophet. Saka zvaitika pana changozviona futi paFacebook. Yes, prophet. Endai munogara pasi.